hedzinoi nhau dzichiverengwa neni. Hurumende ye-United States of America yotemera Zimbabwe masanctions. Zvichakadaro, mumwe wevakuru vemawar veterans vaVictor Matemadanda varatidza kushungurudzika vachibvunza America kuti kusei masanctions ati pfe imo muZimbabwe mava nenew dispensation. Asi vaTrump vati hapatomborina nezvenew dispensation muZimbabwe. Vati ivo inongori old new dispensation kana kuti new old dispensation. VaDonald Trump vaenderera mberi vachiti kubviswa kwakaita vaMugabe kuchizoiswa vaMnangagwa kwakangofanana nekujamba weti uchinowira padhodhi. Zvinoreva izvo kuti maZimbabweans takawira padhodhi. Kutaura kwandiri kuita uku nditori mudhodhi. Chikomana William Widzo Mutumanje, icho chinozivikana paFacebook nokunzi AC Lumumba, chichizviti political consultant asi chichinyeba hacho, charatidza kuboyekana nemasapota eMDC Alliance aya anotukirira chero ani zvake anoshoropodza vaNelson Chamisa. Zvichakadaro, chikomana Tafi the Man, icho chinozvitiwo political consultant asi chichinyeba hacho, chabvumirana naLumumba chichiti masapota eMDC anofanirwa kurasa tsika yavo yokutukirira vanhu nezvinyadzi nekuti zvinozoita sekunge God is not in it. Asi chikomana Tafi the Man chaenderera mberi chichiti kunyange hazvo zvekutukirira zvinoitwa nevakomana veMDC zvakashata zvisingaite, zvitori nani pane zvikara zvezanu PF zvauraya mazana nemazana evana vemuZimbabwe. Tuchitarira nyaya dzemacelebrity entertainment news. Mumba maOlinda mopinda Satani. Izvi zvinotevera mushure mekunge Titan oita gumbo mumba, gumbo panze. Foni mumba, foni panze. Flirting. Mushure mekunge Olinda aratidzwa V11 forms nechiskana tadzo TN. Olinda akatoseka hake achiti hakuna chinhu kana kuti munhu kana kuti zvinhu zvichamuparadzanisa naTitan. Olinda akatoti akatoregera Titan mhosva dzake dzese dzegore rakapera, dzegore rino, kunyangwe nedzegore rinouya. Ndo vakadzi kava. Tochienderera mberi sports news dzemutambo. Musi wechitatu nyika yese iri kuenda kuConcord uko kuchange kuchiitwa Zimbabwe Election Petition Cup. Murayiridzi wechikwata cheMDC Alliance FC vaNelson Chamisa vakatodana maforeign based players kuzosimbisa line-up yavo. Asi coach wezanu PFFC vaDambudzo vati vari kungoshandisa malocally based players chete. VaDambudzo vakange vawina first leg yemutambo uyu, asi winning percentage yavo iri kungodona kunge $10. Hanzi mutambo uyu uchanga uchibudiswa live paZBC TV. Uku ndiko kupera kwenhau. Uyezve kana uchinge wasvotwa nenews idzi, enda unorutsa hati kendenge wangu. Bye bye.